Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingo garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigira inyaya ya buditswa paneno audio yatakuvigirai irikunzi yalikiswa ya buditswa ni retired soldier Mure Zimbabwe abuda achichema nematongero ari kuitwa nyika na President Mnangagwa akataura iye achipa warning achiti hazvina kumira mushe panogona kungotanga hondo achema nenyaya yematex akaiswa nezimra zvinzi government iri kubira vana veZimbabwe nzvana veZimbabwe vatambura mwana veZimbabwe ndopabva warning akataura iye achiti chasara kuti vanhu vapinde mastreet kuti vanhu vamache vatange hondo tabvise President Mnangagwa mwana veZimbabwe tisingade kuwesta nguva yenyu toda kuti munzwe audio yemwamatita zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Paruk china manenza achifambise chinomirira kuti mavara achaonekwe. Kaona denga rakudibira ramona hori moziya kuti chimvura mabwe chakuuya. Hanzi naMwari wedenga makaita zvose tikaramba ndinyerere mukafunga takafanana. Makaita zvose ndikaramba ndinyerere mukafunga takafanana. But ndichakutendeukirai kuhusu hwenyu ndigokuponda ine hasha dzangu dzose. Nekuti vanhu vazhinji munoziva Mwari werudo, Mwari wepeace, werunyararo, asi Jehovha wehondo chaiye havasati vamuona. Pozoita mumwe hakuna mata vanhu anoti the voice of God is the voice of the people is the voice of God. God is scarce, has no appeal. Hapana akaenda kudenga kanogara pamadara aMwari akanzi Mwari achitaura. Hongu mwana chimwe chine nguva yake. Nokanaita zvese zvamuri kuita izvi mugombonyikidza vanhu. naFaro akambozviita akapuwa matest aisvika 10 achiramba akaoma mboga. Asi nguva ichakwana nekuti wega undaura daiwa chitora engine ichi. There is nothing new under the sun. What we are seeing today happened before. When they are so comfortable in their dwelling, thinking kuti vakazviita vakazvigona, tragedy shall strike. Uyo anorarama nebakatwa achaparadzwa naro, akapinda neku achabudawo neku. Garai makazviziva izvo. 1930, after Land Apportionment Act, the Rhodesian government tried to raise tax. Vakatry to raise our revenue. Vakambonyukidza vanhu. Vatanga kuvabhadharisa vaiti hard tax. Imba nemba yave nekadumbu akambaka round kaibhadhariswa hard tax. Kureva kuti kana wanga usina mari yekubhadhara hard tax iyoyo zvaitawo nani kuti usatovaka. Nekuti kana ukangovaka imba yeround waitobhadhara hard tax. Kumbonyukidza vanhu kusvika vabatwa vanhu chibharo kuenda kunosenzera varungu zvechibharo chaizvo kuti vakwanise kubhadhara hard tax munyika yekwavo. Ndo zvatava kuona zvakuitwa nevaroma kuti imba nemba, imba iyoyo 400,000 iyo ngaibhadhare tax. Saka wato crime kuita imba muZimbabwe, yatomhosa kuita imba muZimbabwe. Vanhu vachiri kuchema izvozvo. Price ekuZimbabwe ari inflated yekuti nyango imba yekubudiriro inongonje 400,000. Wachinjiwo rubhadhara 10% pagore. Total yemba yako, which is $4,000. Which is actually $40,000.
10%, total value of 10% imba yako $40,000. Yato musa kuona imba muarar. A Zimbabwean citizen. Vanhu vakumpunyikidzwa. Vakubhadhariswa mutero kuti unemba. Kumpunyikidzwa. Kuchera foundation ngapauye ma-inspector. Kuisa slab ngapauye ma-inspector. Kutanga kurova mudhuri ngapauye ma-inspector. Window level inspector. Watsika roof inspector. Wakurufa inspector. Mari inenge chingobhadharwa to nechioko mhomwe vakati apa pakabhenda apa paka kusvika imba iyoyo ipere. Mari yaunenge waburitsira ma-inspector. Inotokutengera 50 bags cement. Kumpunyikidza vanhu. Mwana weZimbabwe haana kusununguka kuona imba iye zvino. Mwana weZimbabwe haana kusununguka kuvaka imba. Itori mhosva kutovaka imba muZimbabwe. Wapedza kuvaka imba yako watsagira ukazvivakira, mvura hakuna, magetsi acho hapana, wozvidhonzera zvese izvozvo wobhadharwa mari yekupenga. Wapedza wewe takakupai magetsi, takakupai mvura, iwe munhu wazviitira zvese from A to Z. Wodirega ndichere chibhorani zinwa youya, matadza kundipa mvura, ndochicherawo chibhorani pamba pangu, makutoda pemindi yekuti ndakaisa chibhorani. Asi makatadza kudeliva mvura, but ndafana kubhadhara zinwa kuti ndaisa chibhorani pamba pangu. Underground water yese ndeyehurumende. Makatadza kundipa mvura. Ndoisa generator pamba pangu nekuti makatadza kundipa magetsi. Moti ndofana kubhadhara kushandisa infrastructure. Infrastructure ndeyangu. Ndakaita conduit piping dzangu, ndikaita house wiring yangu nemari yangu. Mandakonekta generator rangu pa DP rangu randakatenga nemari yangu. Mouya imi motaura kuti uri kushandisa infrastructure yezesa saka bhadhara. Kubhadhara chii? Witchcraft, broad day witchcraft mazivana ane hutsinye, ane huturu unenge hwemhakure vana. Wekuti mwana weZimbabwe ari kuzama nepaanogona kuti aite plani kuti ararame upenyu hwake, but unoona vanyuka nechimwe chikona. Matadza ndipa magetsi, ndoisa generator, mouya futi. Ndoisa solar yangu, mouya futi. Muri kunyasodei chamuri kunyasoda kuvana veZimbabwe? Muri kuda hondo imi. Ndoya muri kutoda. Pafeya chaipo. Nekuti kutaurirana nevanhu hamusi kukwanisa. Muri kugara makatsika munhu konzi. Munhu anobhadhara tollgate parodi isipo. Road nofamba mumakomba. Yokuti unoenda 60 kilometers urifamba musango. Wabhadhara tollgate re$4. Wonjibhadhara magetsi. Hauye magetsi acho but bhiri rinongouya. Wonjibhadhara mvura inouya kamwe chete pagore paChristmas. Kungafadza Christmas kamwe chete pagore, but nobhadhara mafixed charge emvura isingauye, wobhadhara refuse yemabhini asingakolektwe, wobhadhara water reticulation yemvura isingauye. You pay for all that. Mvura hakuna, but you still have to pay. Bhiri rinotouya wena remvura isipo, yemabhini asingatakurwe. When the Belema City Council, haina mvura irinayo, mvura irikondelewa nezinwa. Magetsi, Belema City Council, magetsi anokondelewa nezesa. When badhara fixed charge yemagetsi asingauye, badhara fixed charge yemvura isingauye. Utsinye chaiwo hwekupedzesera. Ezi motera kumaruzevha. Lendi yese ndeya president. Lendi inowanhu akaifira iyi. Lendi nemakuva iyi. Honda munotaura kuti makarwa ikaya, hamuna kurwa mega. Ana mbuya vedu vakakubikira sadza, ana sekuru vedu nemadzibaba vedu vachiuraya mbudzi uku. Mombe dzakapera maruzevha. Chisaplaya vana mukoma kuti varwe hondo. Kodai makaisirwa poison makapera. But hazvina kuitwa izvozvo. Why? Nekuti mwana weZimbabwe akadecida kuti tiri rusununguko. Vanhu vese vakarwa. Imi mairwa hondo dzepfuti, ruzhinji ruchirwa hondo dzesadza, hondo yemugoti. Vanasisi vedu vachibatwa zibharo uku nana mukoma. Vana mukoma vedu vachiitiswa mijibha, vachitakuriswa mitoro nerema. But
but nhasi ndo paunonzwa kunzi takarwa hondo. Hamuna kurwa hondo imega. Maibika sadza kupi kwa maibika sadza mimi. Makapedza huku dzedu mumaraino, makapedza mombe dzevanhu mumaraino, but nhasi unoda kubata vanhu kumeso kuti makarwa hondo. Kana makarwa hondo takakupai demobilization fund muna 1980 mukapukuta. Vamwe venyu vakadzoka kapuwa mamwe muna 1987 mukapukuta. Mukapuwa 50 kg muna 1997, $50,000 pamunhu mukapukuta. Right now mune lifetime pension yema war veteran yamuri kudya. Varume pafea takakubhadharai imimi takakubhadharai. Hamuna right yekunga mutombotaura sacrifice yehondo because takakubhadharai. Tinochema hama dzedu dzakafira musango, tochema hama dzedu dzakasara kudora uko, hama dzedu dzakasara kuchimoyo, tinadzo hama dzakasara kunyadzonya, dzisina zvadzakawana, tisina compensation yakauya. Ndo vanhu vakarwa hondo ivavo, ndo vanhu vakafira nyika ivavo, vasina chavakawana. Kwete mimi makapuwa mari, takubhadharai. We paid you. Vanhu mimi takubhadharai. We don't owe you a damn cent. Atina kana cent ratinokuowai. Because we paid you. Nhasi tiri kungobhadhara. Land makatora mukadzinga mafamasi handiti. Mukapinza nzara munyika. Because makatora land zvisina kurongeka. Hatina kuti musatora land, munhu wese anoda land. But makaitora zvisina kurongeka. Makatora land, pova haina chinhu. Makatora 50,000, pova haina chinhu. Muri kutora mapension pamwedzi, pova haina chinhu futi. But munoda kuti udzani makarwa hondo. Takubhadhara, takupai demobilization uko. Mwana weZimbabwe ari kushupika. Mugere mutefetefe. Vari munoti kubata vanhu kumeso kuti takarwa hondo. Ko isisi hama dzedu dzakarwa hondo. Ko mombe dzedu dzamakapedza maruzevha. Ko huku dzedu. Ko vana vamakatasa vaenda kuchikoro. Ko vana sisi vedu vamakarepa mukasiya vana vasina vana baba. Tinavo vana vasina madzibaba vatingati uziye baba wavo ndiani onji ndikomuredi gaba rinocheka. Baba vako vainzi komuredi gaba rinocheka. Hamene kwavakangoenda. Monji komuredi mabhunu muchapera. Ndo baba vako hamene kwavakangoenda. Vana ivava havana vana baba. Up to now vakachengetwa nana mbuya vedu. Masiya mabata ana sisi vedu zvibharo imimi. But nhasi munoda kutiudza kuti makarwa hondo. Yatakarwa ishoma. Yatakarwa ishoma here. Muri kumpunyikidza vanhu. Tax after tax. Bhadhara ichino, bhadhara ichino. Pinda pabhodha pa. Unosiya 3,600 kupinda munyika mako. The whole of Southern Africa. Hakuna. Hakuna mtemo wakadaro. The whole of Southern Africa. Unodrive pinda muSwaziland umu. Hauna mari yaunobhadhara. Kungopinda mota chete nekubhadhara nekudhindisa gate pass rako. MuSouth Africa kungopinda mota nekudhindisa gate pass. Botswana same thing. Uchingoenda. But kupinda muZimbabwe is a crime. Uri mwana wemuZimbabwe. Itori mhosva. Toka munyika mako, pinda munyika mako is a crime. Onzwanzi nyika inowakwanewa nayo. Murimbwa. Nani mimi? Hamusi vanewe nyika mimi. Dai muri venewe nyika maita hanya nevanhu. But munoziva kuti nguva yenyu ashoma. Munoziva kuti penyu pasara pashoma. Makudyira kufa. Ndo zvasara. Kangoma kenyu kakuririsa. Muri kuziva kuti inguva chete. Makaisa kiti mukona. Vakavharira makure mukona. Mutsangwa hako ka makadzinga. Makadzingirira mutsangwa ka, makadzingirira kasvukuwere, makadzingirira muzembe, vese vavako ka. Makavadzingirira ka mukati munosara muchiridza ngoma, ridzai tione nedemo ngoma yenyu iyoyo. Taneta nekunyeperwa nevanhu vane mwoyo yakashindimara. Vanhu vasina hanya neruzhinji, vanhu vanongofunga ivo nevana vavo. Vanhu vasina basa nepofu yeZimbabwe. Vanomira vachinyepera pofu yavari kuda kuti ivavhotere. Gore rino kune nzara. Regai muone. Muone vakubuda vakutanga kunyepa ipapo. Munotanga kuda kunyebera kukota bhaibheri iye munhu arara kwandunge uko. Da kukota bhaibheri zenhema munhu arara kwandunge usiku hwese uko. Da kuti nyepera. Vanoroya vana. Mbunyikidza vanhu. Ma-election chayo unobira shamelessly.
kushaya nyadzi kwatoshoka kunongokuradza kuti vanhu havana ganda kumeso, kushaya nyadzi kwekuti kana dai maida kubata vanhu kumeso chaiko. Ballot paper rinouya na 12 midnight zvakamboitika kupi izvozvo? Ballot paper 12 midnight. Hatina control nezeki, but zeki yakazara vana veZANU-PF. Vana vari kuenda kuzeki mazanu ega ega. Vana vemachefu vakazara kuzeki. But muda kumubata vanhu kumeso unda baibana 12 midnight nekuziya kuti hamuna legitimacy, vanhu havachakudei ende munotoziziya kuti vanhu havakudei. People are sick and tired of ZANU-PF. Basa rekuita catch and release muchinyebera tasunga munhu. Muri kusiya mbavha dzakanuna. Vane vaida kuburitsa masikiriti enyu moponda. Hapana chisingaperi. Zviri kupera izvi. Zviri kupera. Toudza. Ndango mukaita sei but zviri kupera chete. 2020 damusike muri kunyepa imi. Kunyepa. Yazoti 2030 ndenge ndichipo tokumamisa. Hamusi kuisika 2030 vanhu imimi. Garai makatozizi.